Masangana kwatiri kuita zvekare pano paDzirare 263 pano patikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. But makazvitarisa, ndine murume ndina mambo vane mukurumbira muno munyika yeZimbabwe ende manga mava suwa vanga vasiri kubatika. Mambo, takanzwa kuti manga muri pasi penyika, manga makashedzwa kuresa. Zvakapera mushe? Aiwa, zvakapera mushe. Masango munoziva munenge mune nyaya dzinenge dzinetsa. Madzishe ukanodedzwa nemadzishe nyaya dzinenge dzakakura. Ndipo kuti uchisvika vanenge vakaungana. Kuti mambo arikuita sei? Ari kusvika. Dambomuona anonzi Mutiza wachopi. Pane pakadira baba. Mba mavapedza vese. Tokumana ndosimba tokumana hey, sudurukai. Munhu mwari aite sei? Apinde aende pakanaka. Muzomuona ari pakanaka. Nokuti shoko raMwari rinotaura kuti munhu waMwari anofanira kugamuchirwa. Nokuti Mwari anodaidzwa zita rake pamunhu wake. Sure. Ndonzisa. Saka vanhu ndataura kuti munhu wese anodaidzwa zita raMwari anofanira kurespektwa. Zvivi zvake ndezvake naMwari wake. Ndezvake naMwari wake. Saka kuna mwana anorespekta vanhu vaMwari zvekuti taipiwa chiremera. Makabatwa zvakanaka. Kana mapako tinge tinayo kurasira dzimwe mhepo tinge tinayo. Alright. Asi vakasunungurwa zvavo. Vakasunungura vari kutenda nonga murungu uno zvinywana zvinhu zvamusangana nazvo mboti. Ndakatoona musi wechinzi mambo wasvika kugweru kuno kwavapedza masports. Tinge tiri kugweru takabvako. Takabuda takasvika kwese kunana kubuda mese munana Bigito. Takadzika takaenda kurefu kutopama mazita. Kumaruzevha chaiko. Laki tinge tine motokari dzedu dzavakuiva. Dzamunofamba nadzo. Nevakomana. Vakomana vanenge vachitodika mwaka wakasimba. Neunenge wakaguta. Muri yeZimbabwe sekuzwa kwamunozviita makatoona Atirare abuda naMambo Mutizi ane mubvunzo wakawandisa urida kupindurwa zvatoda kudzidziswa kubva kuna mambo. Mambo tichitanga kupinda munyaya yedu yekutanga. Sori nekunetsai. Aiwa. Vana veZimbabwe vanofanira kudzidza baba because kuna mwana vasina ana tete, vasina ana sekuru, vasina nguva yekugara nana baba, vasingazivi zvinhu zvakaita zvakawanda nezvimwe zvinhu zvakakosha. Saka kana Mwari akatipawo zvipo izvo tofanira kuzviita sei? Kungozvishandisa. Saka toshandisawo ruzivo rwatinenge tiinarwo kusheya kune vamwe. Vamwe vachitipawo zvavanoziva. Kuziva mbuya huita sei? Huudzwa. Exactly. So mambo, nyaya yekutanga panoda kutanga upinda ndechekuti chii chinombokonzeresa kuti munhu ange achipenga mwiri kana watanga ungopenga zviyazvi? Nyaya yabvunza Atirare nyaya yakanaka. Inyaya hombe iri kuitika mumadzinza akawanda. Vamwe havazvinzwisise kuti zvii zvinoitika kana machinzi ari kupenga kana tichikonzeresa kupenga kwemunhu nenyaya yekuti mwana hafambi. Sure. Kuna mwe wekuti munenge muri vana baba ndivo vanenge vasingadi kufamba. Vanenge vachikudza kuti akufamba hakuna basa, tichizi hedu mapinda cross tindoita sei? Kufamba. Kuchechi. But ivo mufundisi vanenge vachifamba. Akira mudzi vanoita sei? Kufamba. Saka mhuri dzinongopedzisa kuti yapenga ita sei? Afa. Kana mwangodzi musoro arwa atuminisa ita sei? Afa. Nyaya dzinoitika panyaya dzokupenga Atirare inyaya yekuti chekutanga poshe. Panogona kunge paine mumusha imomo muine munhu akauraya munhu. Kudharadhara yakaita sengozi. Yobva yatsipirwa ngozi iyoyo. Saka kana yada kubudikira ingobudika vanenge vanotanga kupengesa vanhu kana kuuraya vanhu. Asi dzese ngozi dzinongotanga nekuita sei? Nekuuraya. Dzimwe ngozi dzinotanga nekupengesa. 2. Mumusha imomo munogona kunge muine hembe dzemufi kana kuti muroorwa womusha kana kuti ambuya vanenge vane hembe dzakatsakatikira mumusha imomo. Zvinokonzeresa futi kuti vanhu vaite sei? Vanhu vapenge. Zvinhu zvemufi zvakatsakatikira musha imomo zvakangorovera musha imomo zvinogadzira kanonzi kapondiwa. Zvinokonzeresa kuti vanhu vaite sei? Vana vomusha vapenge. Munhu anogona kunge akarova amai. Vakarova amai iyo nyaya haipisi nhasi. Inozopisa kwapera makore. Unopisira pauri kanopisira mwana wako kana muzukuru wako. Zvinongotera munhu ane rudzi newe. Mhosva inoripirwa. Saka mhosva haibude isina matambudziko mukati. Kuti vanhu muitore serious. Plus ivo vakananga amai uroi kunonzi kutenda botswa.
botso haritandike nekukurumbidza. Unoita 6-7 years zvakadzikama na 10 years zvozotanga. Saka vanhu vazhinji vemazuva ano vachaziva kutanda botso kuita sei, upenga kuita sei, muguka kuita sei. Vanoti idombo but patori nenyaya dzinenge dzatogadziriswa. Kuna mumwe mwana wekuti haugoni kana kumutsura chekuti anochiita kutogona kumutsura anga ari musikana kana mukomana. But mumwe watomuvenga kuti amweni ateerere padzimwe dzenguva kuzotoda kwake. Iye anenge achitochema akagara ega wakadai ndamboitawo perfect ndamboitawo munhu chaichai. But kuti adzokera kuita munhu chaichai zvinenge zvichimunetsa. Zvinonetsa zviro zvakubata. Abatwa nomukadzi womunhu kwakati, abatwa nomukadzi womunhu kwakati, abatwa nomukadzi womunhu kwakati. Uyu ane murume but asi kudzikama pakuhura uri mweya futi upi iyoyo unenge uchikonzeresa. Plus munhu anogona kunge mukukura semaeji angoti ombijana unobva warara kana kuti naamai nini vako. Anga munini waamai kana kuti mwana wehanzvadzi yani yaamai ndaamai handiti. Kana tobva waita bonde nehanzvadzi yako tonzwisa iye anonzi makunauna. Pamunoita bonde hakuna anokuonai asi kuti vadzimu vanenge vachiita sei vachikuona muchiti pamwe tiri kutamba vana vadiki tiita sei tikutamba vadzimu vanenge vachikuonai. Saka nyaya iyoyo inongomira yakaita sei yakadaro. But kana vadzimu vatsamwa inotanga kukonzeresa matambudziko namaproblems mumusha. Saka munoona zvichita nhasi zvoita under 6 years kana 7 years zvozongobudikira papaya zvafanira nditi mwana ndodzamai wako iwo even aita mudiki wauri ndiani ndimama. Saka iwo ukatomurowa akatsamwa watorova amai. Ende vanhu izvozvo havachazvikoshesi makore anaya, izvozvo havachazvikoshesi. Saka wakatomurova munhu iye akatotsamwa watorova amai. Saka kana warova amai nyaya haiperi, zvinokupa munyama kwenguva refu pakuda kuripwa. Alright, regai tipinde pane imwe part. Mambo, vanhu vazhinji makore anaya atiri, vanhu vari kungofa unogona kutonzi ninga apondwa but hapana kana action inotorwa. Panotopera kana 10 years chaviga munhu pasina zvaitika. Nyaya yauya nayo hatidare inyaya iri serious. Uzandara ndati nyaya iri chii iri serious. Nyaya iri serious pairi serious ndepekuti 1 iwe unogona kuurayirwa kana kuti mwana wako nhasi obvanzi atsikwa nemotikari kana kuti obvanzi arohwa obva apondwa handiti. Munhu iye haamuke kana imi musina kumumutsa. Munokuenda kumaprofita kana enda kun'anga muchiti aiwa toda kuti munhu wedu amuke but n'anga dzamuri kuenda manje hadzizive mamutsiro anoitwa ngozi. Because ngozi haingomuke isina kumutswa. Zoti dai kunzi haingomuka isina kumutswa dai vanhu vazhinji vane hama dzavo dzakaurayiwa. Kutaura dai madzidzi mazhinji akaripirwa. Manzwisa ngozi inotokumbirirwa kuvadzimu womunhu kuti amuke. Zvibhuko zvaitika kudhara nezvekuti vanhu vakudhara nditi vaitemera mwana nyora akasvara nhasi aibva atemerwa mushonga wekunzi amuke akafa anomuka. Kuti kuna vanhu vatone mushonga muropa kuti akafa sei anomuka. Koita mamwe marudzi ekuti anotonzi bururudzo kana kuti uyu munhu akaurayiwa anofanira sei kumuka, anofanira kumuka. Saka vanhu vazhinji manje havasi kuzviziva nokoti havadi kusanomuka uchidyara zviyo wotanga kuchema uri paguva wachiita zvavanenge vachiita zvavanenge kana zvinambatamata zvavanenge vachiisa hafi akamuka because mweya wemunhu aurayiwa haumutsike zvekudii zvekumhanya. Zvitori nekukumbirirwa kwazvinotanga kutoitwa kunzi poshi pastage number 1 kuti munhu anzi akumuka. Munhu akumbirirwa anotanga because munhu kana achifa mweya wake hauende kure. Motoita rufu mufi anenge achitoona kuti parufu pana nhingi nanhingi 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 mweya wake unenge uchiri panzvimbo unenge uchangobuda maari. Saka anenge asingagoni kutaura chete asi kuona anenge achiita sei achiona anenge achiona. Chinhu chachinzi hamwa munhu haazofa achibuda furumwa kudaro pamuviri. Munhu haazofa avigwa achichema musoro mweya wake unenge uchiri panzvimbo. Saka pane zvinotoitwa zvotokumbirirwa
ndakaneta chama ndazviona zvinotokumbirwa nemutoo wenzira yakafanira kuti munhu atonzi aita sei, munhu atonzi amuka. Akaona kuti achamuka, wedu anomuka, wedu munhu zvaane 10 dzinonzi wedu anomuka gare gare nekutouraiwa kuti wedu anomuka. Munhu angomuke vanhu vaMwari, vanhu veZimbabwe. Munofanira kuziva kuti munhu angomuki ngonzi munhu amuka, anofanira kutokumbirirwa zvakasimba paguva rake potoendwa nehama dzake dzitodyara mushonga yatinotoziva, mushonga yatakatoudzwa navakuru, yatakaudzwa nevadzimu takarara. Omuka. Alright Mambo, pane vanhu vane hama dzavo dzane ma20 years dzafa but vachiri kuvarota. Vanhu ava vachiti why musina kuita action padakafa. Ndeyekuti ukaona uchirota munhu akafa kazhinji zhinji, mumwe anogona kumurota achiti achikubvunza kuti saka zvandakafa makafa matiridi. Mumwe anogona kunge afa aine nyaya yaanenge achida kutaura, yaanozodzoka achida kutaurira munhu mupenyu kuti so ndakaita zvakati ndinosvika ndakafa nechikwereti chanhingi kati ningi nanhingi vakanga vakadai kandize mushonga yangu yanga yakadai. Mumwe munhu anogona kuti afa ozorotesa mumwe munhu. Zvinhu chipi izvozvo, but kazhinji zhinji zvatinatarisira ndezvekuti kana munhu achinge afa, vanhu ngavasafunga kuti kurota munhu akafa pese pese imhepo. Alright. Mumwe munhu anotokurotesa kuti mwana muzukuru ndakasiya ndakaviga mari pakati enda matora achikurotesa. Koita mumwe anogona kurota achikudeedza, zvinhu zvakashata. Nezvimwe zvinhu zvinonga uchirotawo zvemufindo zvakashata, pasi pese pakashata kurota munhu akafa. Chinoita kuti mwana udzoke futi nyika uchirotera nevapenyu nekuti vapenyu aya anenge asina kubvafamba kuronza kuti munhu akafa sei. Kana munhu afa nenzira yamunenge muchimunzwisisa, munofanira kufamba. Muzive Pakati penyu makaona pane munhu anenge achitamba kufamba, zive kuti munhu iyeye ane dambudziko, ndiye anogona kunge atine chekuita pakufa kuti munhu afa. Alright. Mambo, regai tipinde panext mubvunzo wedu. Mubvunzo wedu wakamira so. Pane vakadzi vanoti vakapinda mumusha havapedzi kana wiki kana kuti gore, kubva kwaita varume vekuti vajaira kungomitisa vachisiya. Zviri muropa here? Ndezvekuda kwavo here kana kuti ndezvekushandiswa? Nyaya tirari ndeyekuti kune dzimwe dzimba dzevamwe vanhu vanotonzi vafa vakaroora. Avasikana vafa vakaroorwa. Iri nyaya imweyo yezvikwambo zvinenge zviri mumamisha, zvinenge zvakarombwa kudhara dhara nevamwe vanhu vanenge vakatozviromba vachibva vatoita sei, vachibva vatofa. Saka zvikwambo izvi zvinenge zvichida vana vasikana vekurara navo. Alright. Anotonzesa. Saka zvinenge zvichitoda kuti tigare tisina mukadzi hazviiti. Saka zvinogona kurara ndozoita mambo inini akandipisa mhandara ndakumuona. Ndakazongoti mukomana wangu kuti ndakatora naye yangu ndinasi mhandara. Kati mama vangu akandiroora ndisiri mhandara. Asi ndakarara nenyaya yekuti zvikwambo izvi zvinenge zvichizvirana nevanasikana. Saka paunoroorwa chikwambo ichi hachimbofari. Chodzama. Kozi varipo vazhinji vanoti marriage yangu haigari, ndaroorwa nevarume 6 so far. Mambo wedu akaneta vedu we. Ndakaneta chimwana. Alright, getipinde pa2. Getipinde pa2. Asi ndikupindura zvangu ndikuvaudza zvavari mukutaura. Pa2 saka vanhu vanofanira kuziva kuti kana musha mune zvikwambo, vana vasikana vasingaroorwi vanhu ngavafambe vanhu vachichiitika musha muchenuro. Kana kuuya kuna iwo mambo wacho. Inini handina kukurudzira kuti nhai kwandiresereke. Because vamwe vanhu vanozofunza mumwe kana ndichitaura sendo ndichinyakuda kuda kubatsira vanhu. Ndine shungu dzekuti vanoziva. Ngavafambe vaende kwavanoda kufamba, but ngavazive nyaya dzekuti munhu ngausangokotsire wozwa kurida kudhara vaifamba tsvaga mushonga vachitsigira. Saka mushonga ichakapanduka zvimwe zvinhu asi zvinhu zvoti munongochengeta mumwe. Alright, Mambo. Pane vamwe vane dambudziko rekuti pese paari kuzvara mwana anozvara mwana chirema, kana kuti azvara rinomau anobva afa. Zvinokonzerwa nei? Ndizvo zvamai pamanzi muchibaiwa mushonga mandikuroyo. Chibereko chemunhu kana even chakadzimura muri pasaidhi chimwe chibereko uri pasaidhi hazvikonzerese kuzvara mwana akaremara. Kuna mukadzi anonzi dambudziko rechibereko kusvika kuzvara mwana akaremara. Chigadzirwa ikoko anenge akabata bata. Nyaya inofanira kuti ifambire ienzaniswe kuti zvisaitika musha zvipi.
izvozvo. Zvafanana nevamwe vanhu kuti anotaura kuti paanengagara pese anenge achingokotsi. Mambo Mutize, imwe question yandinayo ndeyekuti pane vamwe matinofamba mutowanzosangana nenyaya dzakaita sedzandoda kubvunza, vanongozvara vana vasingagoni chikoro, udofo ndowandiri kuzama kutaura. Zviriko zvinokonzerwa nei naye mambo? Nyaya inoitika paudofo chekutanga chiyani ndeyekuti vabereki kana vachitambudzika zveshe zvinoti munhu ane mari kashomani mwana akaita dofo, even iye anga ari dofo, because vabereki kana vachitambudzika strike mwana pfungwa dzake dzinoisirwa nzvimbo. Two, anenge asina mind of peace. Pfungwa dzake dzisina nasoro, anenge asingafunga kuti mwana kana chikora mukilasi because angazoti kumba ndabva ndina kudya. So kudya ndapota chandoita sei chandiri kudya ndakuti pachimodho mwana atakura chikafu chakanaka zvinomupa stress. Saka zvinobva mwana kutofeyila izvozvo. Plus vamwe vanhu vakabata mushonga wekuti vana vamwe vanhu vasagoni kutora zvipo zviri mwana vamwe vanhu vaisa kuvana vake. Hadzisi zvipo zvemari chete zvinotorwa, kana zvipo zvezvikoro zvinoita sei zvinotorwa, ende chinombozotora chipo chechi chinonzotora chipo chemunhu hakusati munhu anenge angoshandisa mushonga, anotokumbirira kuvadzimu munhu anotorera chipo vadzimu wake iye wacho. That's chinzwa chinzi munhu kana wasvika munzvimbo unogona kuita munhu zvakanaka kubva kubvunza mutu pako usati asingongofudzi apwa kuti aenderera anyati unokasika waroyiwa. Munhu asingazivi mutupo wake akwanise kukuroya. Saka haisi nyaya yekuti unongonzi unoera jiya utanga kutotaura kutofumura zvese kumusha kwedu kwakadai ndoera apo mwanenge utori hama yangu kaunenge achindoera shumba bhizi sikiti waroine zvadhakwa anogona kuzviroyesa vega nesabanonetsera hana yakasimba ndoivaro. Mambo, pane vamwe vanhu vanozvarwa vachiona question iyi ndaida kuibvunza, asi akura kana kuti akuma 15 years obva aita bofu. Zviri nomawo here izvezvi? Hazvisina mawa. Kana isitori tsanga, pane tsanga mudzidzise kusana chero iyo nditoporomisa inofana kutora chiutaona inofanira kukasongoparwa zvatopera tsanga inopera kwete unotora ngonzi atongova bofu. Kazhinji zhinji kacho kuti kugadzirwa kuroya kuti munhu aite bofu. Unotoroyiwa nevaroyi, varoyi anozviita ari anoroya. Saka mwana anga akusaona motokasika kufamba naye, like munhu anogona kungoenda voice kutorwa voice taura zvinonzi kuti mwana ane 2-3 years kusvika 5 right. Mambo, pane rudzi rwakazvarwa rwachinzi urwu runofa ruchingotambudzika chete, because kune vaya kune anosika vanhu anosika vanhu akapfekera mhete kutambura. 2, munhu achizvarwa anozvarwa akapfumbata maoko. Chinozopa kuti munhu atambudzike inyaya yehama dzedu dzakabata bata dzinenge ndo dzinenge dzakujaidza kuti anofanira vanhu kutambudzika. Asi imimi munodhila navo here vanhu? Ndinodhila nemunhu wese. Ndinodhila nemunhu wese. Ndinongoda chete kuti munhu kana auya kwandiri ndikakubatsira pana zvisina kuita dzoka mambo zvinoita sei? Hazvina kundiitira. Ndoita option dzine 16 option. Warambwa nekutanga pamunhu 1. Handidi munhu anondituka because ini handisiri ndakakuroya. Chokwadi. Saka havasi munhu wese anoenda chipatara achikuona kuti uzosvika pandine nguva ndoenda nekufamba wafamba kwese. Ine dambudziko rakazwa haisi mhosva ndakaita nhasi rakasabudirira mangwana ndakupedza kuregedza dzokotana mambo hazvina kuita chidzoka kandikupedzisire kana zvisina kuita because tinobatsira vanhu vakawanda matambudziko akasiyana siyana but kana munhu abatsira usabva watonenge takundika ukandipinza kuti ndotransferera mumwe kuti endai kuna bedza umwe munhu achibatsira background tinonozikanwa ende vanhu vanotobatsira vanenge tichitodedza futi havasi vanhu vamunoziva imimi vane mukurumbira kuti amuda pasocial media kana vamunofungidzira tinoona todedzana machembere ekumusha anenge kuti kushinga chikosoro ichi chisingaperi ndeuyu kana muchembere ndipewa $10 ndipewa chaga chemushinga wechikosoro obva atokupa uyu muchembere mari ndipewa mushonga muchisaga chepari obva atokupa chisaga chepari takutodzata dambudziko rofana takurira naso takurirapa takadaiso.
Alright, mhuri yeZimbabwe ndinofunga manzwa dzidziso yabva kuna Mambo Mutize. Vanenge vane amwewo maquestions ari kubvawo kwavari zvavari kuda kunyoziva maererano nezvechivanhu. Nyorai mucomment section. Ndichauya nawo maquestions enyu kuna Mambo Mutize kuti vatavabvunza vobva vatidzidzisa sevana vavo. Mambo Mutize muri kuda kuti chii kuvanhu? Ndoda kuti mhuri yeZimbabwe ndasinda kudzidzisa maererano nenyaya dzechivanhu asi ndasina kudzidzisa maererano nenyaya dzekunamata. Kuna munhu anonyanya dzoti mambo tinonamata asi Mwari haatindi, mambo ndinonamata chechi hakuna chafamba, mapinda kudii hakuna chafamba. Idzodzi dzetinodzidzira tinodziita. Ini ndiri mambo, handina kuti ndiri mambo wezvese. Ndichinamata nezvechivanhu. Saka ndinoticha anhu maererano nemastage by stage. Apa ngavamboziva maererano nenyaya yekunamata. Alright. Yechivanhu. Next. Kana uchida kubvunza nyaya yekunamata tozoita iri episode 2 zvinoitika zvese. Alright. Tatenda.